The acting chief director where Department of Agriculture and Rural Development Advisory Services. Tiri kuno kuMashonaland East kwatiri kutaura nevarimi vechidzimai ndovanga vakawanda pano, vamwe varume tichivakurudzira kuti varime gorosi. Gore rino tine target sehurumende kurima 120,000 hectares uye kuno kuMashonaland East vane target yokuita 21,000 hectares. Saka tiri kukurudzira vana varimi vese vane pane mvura, pangava pane madiridziro akakura kana kuti kunyange vane mvura shoma yekumagadheni, tiri kuti ngavarime wheat. Tine chirongwa chekuti varimi vedu vagone kurima wheat vachiwana magetsi akakwana. Zesa yakatipromisa kuti magetsi anenge akakwana, vezino vakati mvura yakakwana, uye iko zvino seed nefertilizer zviri kufamba zvichienda kuvarimi vedu vakasiyana siyana. Saka tinoda kukurudzira varimi vese kuti ngatirimei wheat, nekuti wheat ndiyo inotipa goho riri nani kupfuura zvimwe zvirimwa mumwaka uno wewinda kudai. Tichienzanisa nezvimwe zvirimwa zvakaita sechibage, wheat inogona kutipa 5 tons zvichienda mberi. Saka tiri kukurudzira munhu wese ane mvura kuti ngatirimei wheat tigogona kumita matargets edu kuitira kuti tive food secure senyika. Varimi vewheat gore rino tanga vanga vakatarisana nerimwe dambudziko rokuti vazhinji vavo vakaendesa wheat kuGMB vakanonoka kubhadharwa. Asi toda kutenda president vedu nemhaka yekuti iko zvino varimi vakawanda vabhadharwa. Tinoimba kuti kwasara mari shomanene yevarimi vanga vasati vabhadharwa yaakupedziswa kuitira kuti vese vakwanise kundorima. Asi vamwe vanga vane machallenges iwa emagetsi. Toda kutenda kuti zese yakati aiwa gore rino magetsi munhu wese anowana magetsi akawanda uye akakwana. Uye vamwe vane machallenges ekufinance mari yokuti vorima sei wheat. Saka takavalinga kumaprogram akasiyana siyana. Tine mabhengi edu ana CBZ, AFC, NMB vari kubatsira varimi vedu kuti vagone kurima zvakanaka. Vamwe vanovacontractor, tine macontractor akaita sana FCCA vari kucontractor mafarmers edu. Tine chirongwa cheADA chatiri kuti hurumende yati aiwa ngatishandisei ADA separastatal yekuministry kuti vanhu vakawanda vagone kuwana mainputs azoenda kuGMB kuti tigovafundisa ndiwo. Ndinonzi Rudo Karumikai, ndorimira ndiri kuSpring Valley P Nyamakaira Farm anda Marondera. Ndorima mbambaira, wheat nehuku nekuchengetawo mombe nekuchengetawo mbudzi. Ndiri kuNyamakaira. Zvinongondibatsira kundisimudzira kuti mhuri yangu igone kuchengeteka. Wheat inotibatsira kuti nzara isuduruke pandiri. Nevana vangu ndinoona vachirarama zvikuru vachienda kuzvikoro zviri pamusoro nekuburikidza nekwemari yandinowana. Dambudziko ratinaro pawheat nderekuti iko zvino mainputs anononoka kuuya izvozvo asati auya presidential inputs kuti tizoirime manje yaakuzotambirana nemvura. Saka taikumbira hurumende kuti itibatsirewo kuti itikurumbidzirewo kuti tigokwanisa kukohwa mvura isati yanaya. Rubatsiro rwehuku rwatapiwa rwakoshera kuti tigosimuka tichiitawo huku dzichibereka dzichikandira dzichitengesa mazai vana vachirarama nzara ichibuda mumba, uyezve tichidzidza kuti tigone kudya zvakanaka nemhuri yedu ichiraramawo zvakanaka tichisimudzirwa nehurumende. Inini zita rangu ndoitwa Vimbai Mutokonyi. I'm the National Assembly member for this constituency, Marondera East. Kunoti kwashoshe. Tava nemukana wakanaka wekusangana neveZimbabwe Women in Agribusiness Network. Ibandiko affiliated to the Ministry of Agriculture. Kubatsirana nekuona urongwa hwehurumende hwekuendesa nyika mberi panhau dzekurima. Vachinyatsotsigira madzimai nekuti zvakaonekwa kunzi madzimai vachirungu vanoti if you empower a woman
voice. You've empowered the nation. So right now nhasi panapa vauya vari kupiwa huku mastartup backs ehuku dzavo dzechibhoyi kuti president vari kutaura kuti aiwa unofanira kutanga waita utano iwe uri pamba papo uchidya protein uri pamba then wozotengesa. Saka nhasi Zimbabwe Women in Agribusiness Network yange ichiparura chirongwa chekupa madzimai huku vari kumamisha kuti vachengete huku vagoita mari vachitengesa vagoita vakusimudzira upfumi hwekumaruwa kuno kwatiri. Izvi zviri kubva zvaratidza kuti vataura zvakare kuti vari kuita majoint venture akawanda akasiyana-siyana mumaminda umu ende vakawana mukana wekunokumbira mairrigation systems kuministry of agriculture vakateererwa vakapuwa. Saka vane urongwa hwekuvandudza the wheat program yedu through mairrigation. Izvi ndo zviri kuratidza zviri kutaurwa nemukuru weZimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa vari kutaura kuti hapana nzvimbo kana munhu anofanira kusara. Saka ndaona kuti kuno kwasvosve hakuna kusara nekuti madzimai ari kusimudzirwa ende zviri kubva zvareva chii? Zviri kureva kuti tiri kudriva the national development policy, the national development strategy 1 under the cluster of food security and nutrition. Saka zviri kureva kuti tiri kufamba tiri mumuono wenyika wevision 2030 wekusimudzira upfumi hwenyika kusvika paupper middle income economy by 2030. Saka zuwani iyi haisi kumira, iri kufamba kwese ende vachazoparura chimwe chirongwa the national launch kuno kumaShonaland East Province nekuti kuno kune madhamu akawanda, kune mairrigation akawanda. Saka kune mikana yekuti madzimai aite mari nekuti president vari kuti itai mari and stop complaining na president itai mari. Naizvozvo ndiwo mukana wekuti vanhu vaite mari nekuti land vanhu vanayo. Kana tikatarisa kueconomics mafactors of production matatu it's land, manpower and the capital. Saka kuti kana izvinhu zvapo izvozvo hapasina chikonzero chekuti munhu asaite mari. Saka no we are very happy neurongwa ihwohwo nekuti huri kusimudzira nyika ichienda mberi brick upon brick, stone upon stone.